Bo. Isekuru changu MP chekuzvishavani ngezi ndisekuru wangu asi baba wake ndo sekuru wangu mpana wangu totoona sepana wangu tinoitisana zvatinoitisana akatenga motikari nyowani very nice car 165,000 ndakumpa sheti yekumutenda kuti kufambisa zvinhu zvakanaka Costello 200 pane akubuda kunze kwenyika haana mari yekudya anotambira mabhondi haana mari 200 US yawapuwa na Godi unodya kwavanenge vachifamba MP vatidonetera mamaski munhu wese inini maski ingoti vamwe veda vasina kupfeka hayangu iripo iyi Kuwabvatora smart. asina maski munhu tapuwa mamaski Corona is all over. This is real.